madzibaba Wicknell vari kuti vacharoora muna April vachishandisa 100,000 iri mumasavings avo vapedza vozotengera musikana Lamborghini kana vabva kuroora. Uko Sonia Madzikanda aresponda akati veduwe regai kunditega handichina basa naWicknell Chivayo, Lulu uyu ndotomuziva vakatanga kumhanya tichiri married uye aisiuya achizotenga makeke. Welcome back to your channel, please don't forget to like and subscribe. Takawandirwa kane ndiro dzeChristmas kusuka ikoko mhoti nemhoni dzatobuda. So vaChivayo vati ivo vane budget $100,000 for the bride price of girlfriend Lulu Muteke. Vari kuti ceremony will be held in April 2025. Musikana atoratidza kuti ari kutoda kupinda chechi yaseWicknell ende atova madzimai. Lulu ari kutaura zvakare kuti ari kutotsvaka kuti kunosoneswa magemenzi anopisa evelvet chaiwo anowanikwa nechekupi. seWicknell vati ivo vari kuzomutengera Range Rover next week, then Lamborghini inozouya vabvisa maroro. So vanga vachitaura nemukoma wavo kuti avabatsire kuroora anonzi mukoma Eddie Kebabo. Vati ivo mukoma Eddie tikukumbirawo kuti manyana awanikwe faster kana iri mhosva tozoripa ngaanouchikwa kuchechi fast zvinyaya negesi. Mukoma Wicknell vakati aiwa ka I just want to do the right thing. Brand new white Range Rover Sport next week, then roora in April pa Easter, then a brand new white Lamborghini Urus muna August. What are your thoughts? Ndobva mukoma Eddie vati I'm in agreement. April is not far, 3 months chete. She is cool with church ka kukanzi icho kwadi anotoda church. So I will budget $100,000 from my small savings. You are the one with strong rural background, mukoma Eddie. So you lead with the proceedings. She's asking every day, where do I buy my garments? We went together ukariba tikanamata tese kakachena semukaka. I will come back with 80k. Hatisi kutenga mukadzi tiri kubatanidza ukama. Ndimukoma Eddie vati nini mukanipa 100,000 aiwa ndinonova negotiator ikoko ndiri kuuya ne 80k change. Vari kungonosiya 20 chete. We want to start on the right footing so we don't have issues nehama tomorrow. Ndokubva seWicknell vati aiwa all the small boys in town tried. I tried for 2 years ndikazoona kuti koti jargon yangu failed to convince. Ndakatozoita zvemuteuro. Eddie ndokuti aiwa that is good. Haitipe problem tomorrow kana ari munhu akadaro. I'll be honored to go baba. Ukaona uchitumira ngirozi 1 ichibvuma 2 ichidzoka with the positive answer zvese zvinenge zvadairwa. seWicknell vakati ndakati yes kana zvaoma ndine kwandinoreporta ikoko mawins chete. So musikana akanyengwa navaChivayo 2 years dzese achiramba. Asi akazonzwa kuti zvaSonia zvapera ndokubva tikoti chagomirirei ndokubva apinda ipapo. Sonia abuda achitaura kuti veduwe inini handisisina basa navaChivayo, taane 7 months tisiri tese, inini changu kuchengeta vana ndichienderera mberi neupenyu hwaJohn nasisi vake. Zviri kuti vari kuitei mumastreets enhane I am not touched uye ndiri kutofara kuti muroora tauya naye nemagumbeze. She actually put the song on her reel tenda zvikuru kuti Lulu azviwanira muchinda wake. Ataura zvakare akati Lulu hasi munhu mutsva kwaari. Lulu aitombotenga mascones aibekwa namaiChivayo, so aitova customer wemakeke kushopu yaSonia. Musikana ari kuti ndisiri personal customer, ndandiri customer workshop, but anyway personal or not the shop belonged to Sonia. So ari kuti some of these messages dzama kumutumira nhasi sekuti Lulu that she actually knew before vato divorce. So pari kuratidza kuti seWicknell maziso avo anga agara asiri pana Sonia ega, vaida kubata basa. Asi zvimwe zvacho guys unozvinyadzisisa kunoita kuti mukadzi wako anyare pane vamwe vana wazvikurura kakawanda kumaslay queen aya. Alright guys, so vakawanda vari kufara vakati Sonia you are doing what most women do not do. They are failing to do it. You chose your peace and mental well-being over money. I salute this woman, she knows the truth. Vamwe vari kungoti iwewe Sonia ndiwe unoziva kuti chidhoma chiri pai, asi pane kakuromba here kaitika kumba kwenyu uko chaita kuti
ngasiye mbinga iri kurwarirwa kubva kuvarume navakadzi neyese yese chero imbwa dzemuzimbabwe dziri kungoti dei ndiri imbwawo yachivhayo ndichidya ameno norivha. We love Sonia for this. Most women who stick around zvinzi anotenga grocery apa achirohwa uchiunzirwa sick neHIV. A lot Zimbabwean women who are married ashalo apa akabvisirwa mbudzana chaiyo. Ana Sonia vachinzwai kwaimimi ana mirenzi yana naividiwe nevarume venyu vasiri kana mbinga. Zvinozodiwo vamwewo ndo vari kuti aiwa Sonia, don't act as if iwewe wanga uri mutsvene murelationship. Chero Tatelicious atouya achitaura izvozvo kuti iwewe wanga usiri mutsvene. Remember kuti pane paternity problem iripo yekunzi akarara neshamwari yaWicknell vachibva vabatikidzwa ndobva madzibaba varwadziwa nenyaya iyi zvazoita kuti divorce izosvika pairi nhasi. Problem vamwe vari kumuti nayewo ibhishu ndimi makagara mudzimba musiri happy, abuse muchishingirira just because someone chooses herself and decides to walk away akunzi iribhishu, especially nekuti aita mukadzi. Dai ari iye akasiwa mungadai so muri kuomberera maoko because zvinenge zvaitiwa nemurume. Regedzai kupindira nyaya dzamusingazivi. Nyaya yekunzi akabatwa akarara neshamwari yamadzibaba angori maspeculations, dzimwe dzacho dziri kubuda kuna Tatelicious. Saka guys, hazvina kunaka kuti tijaje umwe mwana. Imi muri kuona kuti chivhayo ane mari guys. Ndatenga mota 145. Asi musikana akasvika pakuti ndaguta handichade chero 145,000 iyoyo ndakuda kubuda. Chii chinenge chichiitika mumba imomo? Zvakawanda guys zvatisingatombozivi. Mazimba muri vana tinadzirwe chaiko. Kukuchidzira muri number 1. Why do you go taking a kumuradza zviri kuitika when she's trying to move on? Of course, yes, she's it. Hakuna munhu anofarira kusiya marriage. But pane paunosvikawo kuti aiwa, it's enough. Chinonyanyorwadza ndechekuti Sonia haana kumbogara acceptiwa kumba kwana Wicknell. Vaimuvenga zvisingaiti. Unotoona kuti nyaya yacho yaistemma from the jealous yekuti mwana akazvarigwa kumhuri iri pamusoro. Antaura chirungu ndiSlay Queen musalad. Ivo vasikana vakazvarigwa kumusha and they struggled mulife mavo. So you actually see kuti panongori nekuvenga munhu nekuti anogona chirungu or something like that. I do not know kuti hate yacho iri kupi, but tete vanyora ivo vakati I was born in Chitungwiza, raised in Macheke, very small town after Marondera. Went to the poor people primary school called Nyazema. That's what I gave. Moto, who is going to check me? Moto tudzaka imi makazvarwa kuBeverly Hills. Apa cash at hand uri 1 arega. Aiwa hauna chunu 0 chaiyo. So vanomuvenga Sonia vanzwa nekuisa status. You can actually see that she is very petty. Mari guys chero ikawanda sei haikugezi pfungwa. Ndo zvatinofanira kuziva. Fine sisi vachibvayo vari rich and all. Yes, vakadzidza kunyazema. Life yavo yakuenderera mberi. So why do you keep on putting my status? Kana usingangofariri munhu mai mwana kungomuudza kuti iwewe I don't like you. Straight 99. Hapana need yekuvanda uchiisa ma status asiri necessary. No, she is very petty. More is happy. She never liked Sonia. I do hope this Lulu girl is not being used as revenge bait. Cause kamudiro kari kuita Lulu ka deke kuswatesa chaiko. I hope in the end Wicknell will respect the mother of his children. Cause nevertheless, whatever happened between him and her, vana vese, and it's always a good thing to maintain healthy relationship as parents for the sake of the kids. But hey, upenyu wavo guys, isusu tinga kwete kudi. Sonia was a threat cause akachangamuka. Anatete awa ndevaya vanoti nekuti our brother is well up, so dance according to our tune. Manje Sonia akazviramba zvese zviya zvokunzi akahura inhema dzega created to tarnish her image, forgetting kuti budhi vavo ndivo pfambi ine dumbu rakazara hameno zviyi. Obviously zvikanzi mukadzi ahura hazviperi mushe, but bo kana ari murume. If Wicknell goes broke, ndo patichaona kuti yeah, this life no balance. Kangonaka kupfuura tete wemumusha waigochera pautsi. Ngavatisiye isusu. Beautiful Sonia ngava murege zvake. Hey, zvakaoma zvokwadi. It's not even funny to degrade another woman. She was low class, as you say, but she birthed the future generations. Something a real Beverly Hills queen could not do. Tete nemi muri mukadzi. Vana tete handizivi kuti chii. Ivo vana tete ava vana mupi. Vane varume here. Vakachata here nekuti vanongoshandisa iyo chivhayo yacho.
Maybe why is she so invested in a brother's business? It's and they move on. That doesn't give a right to show up the vakasiya vacho. She is also a woman. Hope the same doesn't happen to her. Oh, she's waiting for the brother to finally marry her. Teta havazibo zvachose. Havazibo. Kutadza kuziva kuti Sonia ane vana vemumusha imomo. Iye Sonia ari kuchengetwa wana wiki nero. Unoindiswa kwese kuna Thailand kuma holiday nezvese navana. Vana John havana chavanoshaya. Asi iwe unongoramba uchingovenga uchingotuka. It is not necessary. Taifunga kuti mari ine zvainoita vanhu, mari inogezesa pfungwa. Asi aiwa zvaramba. So guys, ndo zviri mumastreets. Musikana ari kuenda kunoroorwa muna April G-Wagon tichaiona ichiswa hapo kana nguva dzichinge dzangokwana. Zvakaoma zviri kuitika mumastreets. Guys, I actually feel Sonia's pain right now. Kuti yes marambana, but vanhu vanouya and they try to brush it in your face. No guys, ngatirege kuramba chimutega ambowanawo kuzorora mumwoyo. Thank you guys so much for watching, and do leave your comments on what you think about Nyaya ya Comrade Chivayo.